Hanzi anga asingagone kusvitsa moto kuparafini, anga aine kadora, anga asiri romantiki, anga asingachengete mhuri, maresponsibility ake anga ari mashoma. Mashoko iwayo ndiwo mashoko emunhu anenge apererwa mushure mekunge abatwa nechikomba. Mashoko iwayo taneta nawo fanike nekunzi kwanzi yakazokurumbira yekunzi varume vakatakura tudora iyi. Vanhu vakungoti akangodai oti zvadai, akangodai oti zvadai, akangodai oti zvadai. Iye zvinezvi kwane imwe yekuti murume haandibati, tinogara 3 months tisina kana zvatamboita mumba. Chikonzero nei muchigara 3 months musina zvamamboita mumba imomo? Murume chaichai ari nomo ane zvaangagara mumba 3 months. Saka iwewe chitsvaga chikonzero kuti nei achiita 3 months pasina ngano tsurona gudo mumba umu. Zvimwe zvacho zvine chikonzero, asi munhu kana akuzobuda panze haachatauri chaizvo chaizvo. Angoti ane kadora, akazodai. Taneta nawo mastatement etudora aya, taneta nawo.